Zakufaya manje. Zakuita manje. Oyo! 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 Hey, hey! Torai flow. Hakuna kitu sama za chipoa za kufika. Oyo! Agona sterek. Pamai. Tokoro zai munhu wenyu pamai. Pamai. Oyo, pamai. Oyo! Kuna kutere kwa mkombe ndio South Africa shua masimba akazara muno. Munhu wavo uyu ngavayazoimba. Kuticha. Hey. Vanhu South Africa vangatodominate akamuno. Pamai. Tokoro zai. Kukunyengera. Zvazvona kidzi. Dziyo dzemunozovatisa idzodzo. Tatotovata nai. Ngavatopama. First year kunga varigi vanhu vaimba. Muzimba. Mupami kuimba. Vachivharigwa nevanhu vemuno mangu vachimba zverudzi zvavo nziyo dzavo dzokuvatisa idzodzo vasingatidzikana ngoma. Maroma ekuzimbabwe akati apindirazve hamunongohwa imi. Ndatopamawo ndatoimbawo yangu.
zvako nange nene tosha ndobvunzani kuti take over vanhu vemuno kuti take over nokuti akati ada kuigwa muno zviti ndotonyingira mazimba apamhe ndatoti mazimba apamhai zvazvitonakidza zvemazimba izvi pafama yavo vakavata mukofini rewaiti avo vaishanda kuembasi uko ndo vaiita mapepa evanhu vese vanenge vafa musouth africa ese vazivi maforeigners enda kuzimbabwe ndo vaipa mapepa acho vaiti body travel enda kuzimbabwe. Saka vakati vanoda kuigwa muno because mai vavo nababa vavo vakafa vakazvagwa vachingove 2 ivo nehanzvadzi yavo inogara muno bva vazvarawo mwana 1 mwana wacho naari kutokura ari karogwa muno saka vakati kuda kuigwa muno hapana chekuendera kuzimbabwe. Zvino ndo cheche yavaipinda ine vanhu vemuno ine vanhu vekumusha maroma saka vemuno vangadotora kuti overtake kana ndimiwo mazimbabwe aya nengoma wena vagona zvokuti aiwa idzo dzemaroma dzatongoimba kumariro uko everyday ngadzitadza idzichizimba kumariro turura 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 katunduka kuti madhuzeroma izvo yasaruno musiva munhu ashaika ndizvo zvanga chinzi moli ndinotoimba turura katundu vatanga garai makagadzirira kupona uku nekuimba vangavagadzirira vatotanga vatotoregwa so nai nekuimba garai makagadzirira pakona ndivari kutogona ivo vari pakona muzimba chai garai makagadzirira kuimba hei garai makagadzirira kuimba garai makagadzirira kuimba song yeshona makutotoregwa vakaspotlight ndotoimba mai maria muchingurei mwana wenyu ari kumhanya muimbe mai maria muchingurei mwana wenyu ari kumhanya mai maria mhanya mwana wenyu ari muchingurei mwana ari kuuya iwo chidaviriri
kuenda kuchechi yemazimba. Mazimba akazara muno apinda muno sei kana anga asingaindi? Mazimba akazara muno maromas apinda sei kana anga asingaindi? Aienda kuchechi yemazimba. Asingoti maybe aingonyanya kutambira pana pastereki. Chechi yavo building yavo chete asi kuchechi yemazimba aindi akatozara mazimba akapfeka mainifomu muno eroma usanga achitamba pamazimba akapfeka mainifomu eroma saka auya pano sei aya mazimba asha saka vakasvika sei nai vasikana mama ashaka vapinda chechi mopinda makabatana aiwa vakanga vari kuhosika kuzimbabwe saka pawakauya muno unofunga vapinda yemuno saka vari kurepresentwa nenzanga mbiri isusu muri vekuzimbabwe. Alright, nazvowiraka musitaura zvamusingazivi mucomment section. Vakatobva vari vehosi Zimbabwe, vari vehosi Zimbabwe, vaitori muhosi Zimbabwe. Uzoigcina impilo yami ukusela umoya wami mangilowe ewe engama wonke zizohamba ngibone yewe ngamaxetsha wonke uzoyigcina impilo yami uyikhusela umoya wami uzoyigcina impilo yami. Chitaura tiwo iwe mo blessing, chitaura tiwe mo blessing. Iyo ane pepo mazimba akamera kumberi kwayo mazimba wakaterera takutoimbawo kusvika murufu wakazvidukupisa wakaterera kusvika murufu wakaterera kusvika murufu wakazvidukupisa wakaterera kusvika murufu wakaterera.
pakutaura veshona. Mune mafuneral policy here. Mune mafuneral policy. Mo blessing. Mune funeral policy. Lucky Mabri. Mune funeral policy here. Mildred Gusha ndepi yako une funeral policy. Esimata Moses, how are you? Wakona Wayne, wakona. Shame, sorry yako Priscilla. Sorry, rufu rwakaoma. Sorry Priscilla, sorry. Ni matambudziko. Sorry Perpetua Chinyani. Sorry. Iyo hosi yedenga icho chiko chinombove chiko. Chii chinoi hosi yedenga. Vahosi. Chii chinonzi hosi yedenga. Datu unapenda wewe Roma hivi guys. Penda wewe usidenga wewe.
chiita chamariya. Hosi yedenga ndo chiita chamariya. Bewa ni flu guys. Saka ini ndikanopinda kuRoma nhasi ndinoenda kupi? Kuna Maria Musande, kuna chiita chedenga, kuna hosi yedenga. Ndinosvikonanga papi? Nai Joyce, kana pasina 25,000 ngavavige muno. Uyu ane polisi yake wana kuvigwa muno. Kandotaura ndoda kusvigirwa muno. Asi ane polisi wani. Vigai muno kana vasina pino rapolisi. Biyokai ndizuka. Pia ana ndavaona mwakapfeka uniform yebrown ndavaona. Nziyo dzacho dzakatosiyana shuwa, nziyo dzacho dzakatosiyana chaiko nziyo idzi. Asi ndikaenda kuRoma ndichida kupfeka yeblue uniform ichi ine zvimaniki pamusoro iyi yakanaka iyi. Ndikuda kupfeka uniform yeblue, especially blue iyo yakaita sky blue. Sinaliya mutanga machata. Chata kangani shu. Ndoda yeblue yakanaka iyi.
regai ndimboenda ndozodzoka kana makuita zvimwe guys ndodzoka kana makuita takubuda takuda kumakuru apa ndodzoka